kubatsirai vamapuranga, ndoda kubatsirai muri munhu mukuru. Handiwanzoda kutaura nevanhu vakuru ndichikwidza izvi. Ndoda kuramba ndichitaura nemi zvakanaka. Kana mauya mumusha tiri kuti mwana wenyu ari kuramba mwana wemunhu. Zvaari kuramba mwana wemunhu, nzira yamunoda kuperekedzera mwana wenyu kuramba mwana mukadzika yakashata. Shandisai nzira inobatsira kuti mwana uyu abude mumusha menyu. Pasina zvakaipa zvinezenge zvaitika mumusha menyu. Itai kuti uyu abude mumusha menyu zvakanaka. Ndo nyaya yandiri kutaura yeuyu nemukadzi wake. Madzitezvara chaari kuda iroora pamukwasha. Handitika imimi tichadzoka neyenyu yekunopinda mumba make muchimuti buda uende. Handiti ndichadzoka ndo claim yake irapwa. Right. Tichauya kwamuri. Ndoda kuenda pane uyu kuti madzitezvara vari kureva pfuma kana kuti misidzanwa yavo kwauri iwe mapuranga review. Plitura zveshamwari. Ndati vari kuda pfuma yavo. Ava madzitezvara. Vari kuda pfuma yavo. Saka chandanga ndichida, bepa reroora riripi? Purasi kwakambotsva. Mapepa ekuti ringanzi ringawanike chitonyeka. Asi ini chandoziva pakatorwa sisi inda ivepo. Zvakaitika zvacho noti vakambotanga vauya vakabhadhara vakazombouya vakabvisa zvinhu. But zvakasara zvinhu zvizhinji ndo zvandiri pamari yerusambo yange yakasara iri shoma. Handikazive fika madhizi acho anga ari mazuva emabhondi asi anga asiri maUS aishanda mazuva acho ya. Asi chandoziva chisina kubviswa mombe yerumhai haina kuuya. Padzedanga dzakabviswa dzizhinji dzacho dzakabviswa keshi, kwakasara dzinenge mbiri nemajasi ana amai. Inini kana ndichitondera zvakaitika. Bepa racho ini kana anaro bepa racho asi ndichitondera ini kozi ndandakagara ndindaitotambira mari ndiro ndichitotambira ndingati zvangu exactly ndichanyasoziva pane nguva, asi ndichazama kunotsvagawo kuti ndingawana bepa racho achi zvavataura hapana mombe dzakabviswa. Pane mombe dzese dzanga dzakatemererwa, hapana chakabviswa. Hapana mombe dzakabviswa. Hapana mombe dzakabviswa. Pakabviswa zvana rusambo rusambo rwana rwakabviswa rukapera here. Andikava ndichatondera. So chandiri kuda kana tichitaura nyaya dzeroora tinotaura zvinhu zveroora nevanhu vari kuda roora takabata mapepa ekurodzerana kwevanhu. Izvo ndingada kuudza murume uyu kuti kusvika musi wakati nderini unenge wauya ichi nechichi nechichi kusvika. Handiti then iyewo tiudza kuti akusvika musi wakati izvi zvine zvauya. Saka kana tisina bepa manje hatina zvatiri kutaura. Taurai. Inini mafungira angu hangu zvese zvimwe sezvo kupurasi kwakambotsva mapepa pasina, zvimwe zvese zviri kunzi zvakasara izvo ngaachisiya zvake, ngaatipe mombe dzedu dzedanga. Amene sekuru. Ngaatipe mombe dzedu dzedanga. Ngadziri ngani? Ngadziri ngani sekuru? Sekuru dzese dzese. Kuti vadatu 7 tikaunda neyeumai. 7 tikaunda neyeumai. Mombe yeumai haipuhwe munhu kana kuti iri mari kana kuti chii, inotongodiwa yakakwana iri mombe chaiyo. So kana tichitaura zvokuti mombe 7 kana muri muringi mudare medu 2100. Ndozi mombe yedu yemudare munomu $300. Ameno ledu vari kuti pane zvimwe zvese ngasiye mukwasha. Ngavatipe mombe dzedu dzedanga. Ndapanzwa.
ndisingazivi kuti zvakanyatsomira sei pabepa racho. Ina ndichanyatsoziva kuti zvakafamba sei. Muri wapenyu mese ndo vari kutotaura. Ndo vari kutotaura. Handingabvumi, handingapikisi. Izvo hazvipikiswe. Vari kuti deva nebepa tati ndo zvavari kutotaura. Tikada kubva kumapepa chitoshandisa vana shamwari. Vana vawakabereka. Ndinobva kumapepa ndorasa mapepa ndoisa vana vawakabereka. Ndoshandisa vana vawakabereka kuti vana vangani? Vatatu, 6 mombe. Vakadzi ndazvanzi vakadzi. 6 mombe. Une mamiscarriage yakanga achitakurwa mimba dzichibva nekudini handichataura izvozvo. 6 mombe. Ndo mutemo zvaunonditaurira. Kurodza vanhu vari kurambana handitarise zvokuti makanga masiyira papa makabereka vana vangani. Handiti wakuroora chi vana vako usingachatarise zvemukadzi, usingachatarise zvanate zvara. Handiti 6 mombe. Mombe yehumai haina chitsotsi kuda kuibhadhara kana usaida kubhadhara unoibhadhara chete. 6 mombe. Seyamu tarisa vana vacho puhwa iroora renyu nemukwazvo achigadzirisa nyaya yekurambana. Hazvikurambana izvo hatipindire. Vari kurambana vakaenda kwavakanochata ndokwavanoudza kuti hatichadanana. Maningi munoenda kucivil court for that claim. Muzvinzwa vatete? Yes. So nyaya yeroora 6 mombe dzekuroora vana vako. Mwana musikana anobhadharwa mombe 2 mudare ramambo. $600. 300 ndo mombe yedu yemudare. Then wobhadhara hwai kudare ramambo $100. So 6 by 3 it's 1.8. Then $100 ya 1.9. Zvinoya rei? Tizivo tabva kudaro. Zvinoya rini? Ndakutoona kutanga March kuzama tine mafees pane ari kuenda form 5. Pane ari kuenda form 5. Mwana akaberekwa namai ake. Saka baba kutoti fees dzacho dzinorenda. Saka handisara ndisina kana chandinacho. Mwedzi umwe chete ndinokupa. Asi tinge ichitoda iri payment plan hatingazvisununzika mumwe chete. Chinzwaka ndimbotongawo mudaro. Wakumbira mwedzi kuti ndokumbira kupera kwani? KwaFebruary handiti? Nditi ndozotanga. Ndomataura ndaita. Wozotanga kubhadhara ka? Muna March ka? Chadopanda kukuudza muna March wachoona kuti nderini. Musi wa6 March. Unobhadhara $300 kureva kuti mombe imwe chete. Handiti? Dzimwe mombe dzacho dzasara woisa payment plan. Ndoda kuti unouya nemombe yekuzotaura kuti ndauya nemombe iyi yada kupa madzitezvarai. Ndavapa mombe isusu kana tatonga zvatawirirana ndo zvatinoita. Kana takonana tinouya tega. Paya papa chinhu ndepangu nemudhara uyo. Ipo paya tinouya tega. Pane mota yakakiwa makiya hapo chii zvese vanongowana pasina. Tatora. Handiti hatidi kuzosvika ipapo. Mombe yauri kuuya nayo pa6 mombe hazvisiri zvandiri kutaura. Imombe yekuti uzopinda muno mudare tichironga kuti madzitezvara pfuma yavo uri kuzoifambisa sei. Panenge pasara mombe ngani? 5 handiti? 5 dzachona ndo dzaunenge uchindiudza kuti 3 dzekutanga idzi kana kuti 4 dzekutanga idzi ndodzibhadhara pakati. Dzinenge dzasara idzi ndodzibhadhara pakati. Handiti? Ndo zvatei tichironga izvozvo. Then waiya mambo kana izvozvi ngaibude.
US yacho. So vatete munogara kumba kwavo manzwa hamusati marambwa navo. Pakaoma kugara ndo chinonzi nhunzi dzinokudya kana wapuwa chironda, handiti mapora, because chinhu chiri kungodiwa bedzi kuti ava vapedze nyaya yavo kufaira mapepa edivorce, movasainira kuti alright ndabvuma kudii kurambwa. Imi ndimi munoziva kuti anei zvenyu zvamuinazvo zvinoitwa kucivil court. Dare rino iri haridzore nyaya ine muchato muno kuti tiite, handiti mapanzwa. Chatiri kuita muno inyaya yekurodzana. Tinopinda ipapo nokuti kurodzana kunobva kwatiri muchivanhu, handiti. Saka ndachibata pamuri nyaya yekudii yekurodzana nekuudza uyo kuti procedure yatinofunga yakanaka kanzura muchato kana uchiti warambana nemukadzi ane muchato, handiti. So vachinyumba nyaya yenyu tiri kuisiyira ipapa musi wa6 March topuwa mombe tichirongerwa kuti tiri kupihwei after chii nemurume.